Kwedu no mabuja makasimba chere wabiyedu tinokutendai nokutimirira tabenuka tauya nadzo nhau dzanyasi zuwa rechimakumi mairi nopfumbamwe mwedzi wambudzi tikaiti ndobatanidza huru dzacho ipapa zvakaburika mubvunzo dzogiredi 7 mandiwe dzaburika kwaizvezvi dande mutande endaika padande mutande mulinge moona kuti wapwere wenyu wakapasa chere kana kuti zvakatikaira sei. Tiri kuti makorokoto kuno wakapasa ticharamba tichiringa kuti pawachaburitsa zvizere kwedu nobuja vanhu vanenge wakapasa sei tinenge tichikunyepa imo. Nozuro dande mutande rakaita kunge richabheuka manduwe chamisa aisa vhidhiyo yache manduwe ari muok mustoro maok abe nambera vanhu vanoita kusaya zororo naye idi zvinoita unoita kuona kuti wanhu kupupa furo kuti atorerei vhidhiyo aburitsirei vhidhiyo rachero rekai tirambe tichiringa hedu kuti zvinoita kuti nyika inake chere kana kuti zvinoenda nokupimo. Ipapa nozuro uno wamunangarwa wagosangana kano vanhu wakabva kukambani yeoiri yokuAbu Dhabi rekai tione kuti zvinoita kuti nyika ibudire chere peno ateya mapfuta oiri iwo ari pamuzarabani papa rekai tirambe tichiringa kuona kuti zvinoenda nokupi. Munondoziva kuti zvokwedu zvinobvira kuakuru zvizodzika kuvanhu zviri bei kuti bhizimusi iri kuti chii kana kuti vanhu vacho vari kuti kudini. Rekai tirambe tichiparinga ipapo tinokunyepai manduwe kana pano zvimwe zvaburika. Wikinere nozuro uno agotengapo kare sikavha yamunangarwa kwai zviuru mazana matanhatu $600,000 pachirungu. Manduwe pakaita kunyangariwa kwaipa pamari iyo iri kuenda kusangano raiye mukadzi wamunangarwa okusiriya munangarwa rakanzi Angel of Hope. Rekai tione anga ari MC ipapo ndiye Nomen iye uyu ku UMC kucheche uku. Rekai tione kuti zvinoenda nokupi tinoramba takazviringa apapo kare nyaya yobhajeti ramuturi mandiwe kuita aiwa kana kwaika wakuru kareko wagorowa nochitorobho mandiwe kurowa nochitorobho kuti munhu aite tusvinu kuno apa wamuturi wendo huno waita kutsvaka muswe womvuhu chaiwo pakaita kunyangariwa ipapa kwaina muturi toda kuingidzira VAT kuti ibve pazvikamu 15 15% kuenda pazvikamu 15 15.5% pakaita kunyangariwa apo pakanyangaritsa. Rekai tione zvinhu zvinenge zvaakukwira kana nokuti ndisu vanhu vari kundobhadhara kwaino kuti tabisa pazigi tabisa mari IMTT iri kubhadhariwa kuti ibve pa2% ichienda pa1.5% pakanyangaritsa. Kwaiyo maUS dollar iri kuramba iri pa2% kombani achaseenzesa zigi mazuva ano mandiwe tikiita kukuwadziwa chaiko pokare pai zvokuti zigi ndiro richaita rega mari munyika tiri kuzvitekaidza tiri kuita kwamba kumhanya tiri kudaba kuti zvirambe zvichienderera mberi ngazviite mbichana ipapa zvikanzi kuno makambani ari kuda kuti anhadzire nhandare dzobhora kutoati makambani mukaseenzesa miriyoni ribodzi kunhadzira nhandare yobhora tinobva takuti imimi munoti mari yomutero yamaifanira kubisa morega kubisa miriyoni nochidimbu 1.5 million kwai inenge ichinzi 150% tax rebate. Mandiwe wazhinji wabva watoziva kuti kuba kwache anenge ari kuti ndanhadzira mari yacho ibve yaita kuingidziwa mandiwe ototi ndipei mari muno mari yangu imimi muri kundikwereta idiwi kana wafunga kuba unowakuona bawakurowa. Rekai tione kwaina muturi vanhu vari kunyanya kubheja mazuva ano tiri kuzviona taakuda kutoti izvezvi kubva gore rinouya kana zvapinda wanenge wawina ukawina $100 waitobva takubatira madhora makumi mairi noshanu $25 kuita 25% pachirungu. Wendo huno iri pagumi kuno kwai manyanya muri kunyanya kuramba muchihwina pakaita kunyangariwa apa kwai izvezvi vanhu vari kuunga goridhe manyanya kuita mari taakuda kuti mubhadhare mari inoenderana nokuti mutengo wegoridhe uri papi kubhadhara kuhurumende zvokutoti izvezvi nomamiriro akaita mutengo iyi vanenge vachibhadhara zvikamu 10
kubva muzana, 10% pachirungu. Ya kusvina aiwa vari kuzama, rekai tione kuti vanenge vachisvina zvichisvika papi chaipo. Apawo Zimura iri kunziyo yagotonzi ngaitsvake mari inoita mabhiriyoni mapfumbamwe ano mamiliyoni mazana mana, 9.4 billion US dollars pachirungu. Apa ipapa iyo hurumende iri kuti mari yataisa imari iri pasi yakapetiwa katatu pano mari yakanzi nemapazi ehurumende wari kuda. Pakaoma. Pokare kwaina Muturi, kana muri kubhadhara zvamuri kuita zvizvi zvokubhadhara Netflix, kubhadhara Starlink, kubhadhara chino padande mutande, takuisa zvikamu 15 kubva muzana ipapo. Pokare mabuja pakanyangaritsa ipapo. Rekai tigoramba tichiona kuti zvinosvika nokupi, nokuti chimoto chaicho vanhu vanenge vari kuita kusviniwa hwii kusiyiwa vachifema. Rekai tione kuti bhajeti riri richapfuura chere kudare reparamende rawo rino. Vanoringa zvekuverengewa kwezvinhu nevanhu vatiwo mazigi kukwira kwezvinhu kuri kusvika apa zvikamu 10 kubva muzana pagore nepagore. Pokare kwaimayusa zviri kuita 13 kubva muzana pagore nepagore. Pakaita kunyangariwa mandiwe. Rekai tione warimiwo mukaka vari kufara chaizvo. Ng'ombe dzedu hwendo huno dzaita kuti tiite mamiliyoni marita mapfumbamwe 99 million liters pachirungu. Tikati makona rambai muchitiitira kuti zviite zviri nani. Takundoringira kuti peno ungadzikirewo mutengo mukaka uyu tikone kuudyawo nokuumwawo nguva iripo zvakanaka zvizvino. Toramba tichiringa tichitenda zvakanaka zvo. Apa izvezvi kureketa kuno kanzuro yekudaro Harare yagoburitsa kuti kuno vashandi 3 kunzvimbo inopepetiwa mvura kuMorton Jeffrey wakapfa wafemesiwa mweya unokuwadza mhanduwe. Apa ndiko kutanda baka gore rino chairo makuno kuno yano wamwe 3 wakapfa. Pokare izvezvi wamwe 3 wapfa. Apa Jacob Mapfuma ari bekureketa kana chibodzi mhanduwe, unobva watoona kuti tiri tega idini yawo. Rekai tione mweya yawo ngaizorore murugare. Zvakutoramba zvichirwadza izvi kana zviramba zvichiitika kudari. Rafael Mushanawani gonzi ayo aribe mhosva. Uyu ndiye kamukuru wekambani Net1. Mhosva yanga aripo mehwayo kwai aiwaba paribe nyaya. Rekai tione mhanduwe kuti ndizvo chere kana kuti zvinoperera kupi. Peno pane yakatambika kuseri. Hino ticharamba tichiringa. Izvezvi zvomutambo wabvanawo kwedu Mighty Warriors wakahwina 2 kukabodzi wachitamba noMalawi kuBingu Stadium kuMalawi. Kaititi makorokoto. Apa izvezvi kwai ipapa muraidziwo Ngezi Platinum asiya akaenda kukepekepe yaFarai Jero ZANU-PF abva atora vatambi 9 kubva kuNgezi Platinum akaenda nawo. Idiwi. Rekai tirambe tichiona kuti zvinosvika kupi. Heno iko kwaFarai Jero ZANU-PF kuti kuno chisvinu chere kana kuti kuribe. Rekai tigoona. Apa Nomeni Nomara Mapeza agoti mari iri kunaka iyi, rekai ndiendewo iko kuScotland. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Anohwina chere anoita sei. Tinoramba takaringa. Akatosaina mhandiwe akaringirwa naiye Wikinere Chivhayo. Ndiye kaari kuti ndini ndiri kupa mari kuchikwata choScotland. Ibi hwendo huno rekai tirambe tichiringa hedu kwazvinoperera kuti ndokupi. Toringa dziri kuitika pasi rese. Wabvana waZuma wakarita kuhwisana mhandiwe, kuhwisana chaiko. Ipapa uyu kaDhudhuzire azobva atoti ndakuburika kudare reparamende. Anzi iye ndiye akaita kuti vanhu 14 vari kuRussia wacheme waendesiwe kuRussia wachinyepewa kuti kwaimo kuenda kofundzisiwa kuita ana mahobho. Kwaipapa wakubva waendesiwa kuhondo. Idiwi. Pana akajamari ipapa. Rekai tione kuti zvinosvika kupi. Uko Vusi Kate Matlala ari kuita kubhomba mhandiwe ari kutoti Mukwananzi Bheki ndo vanhu vacho vari kutokonzeresa uori. Unobva wasaya kuti chaicho chokwadi nomanyepo ndochipi. Rekai tirambe tichizviringa kuti zvinoperera papi nokuti pakaita kunyangariwa chaiko. Ari kureketa kuti ndinouori asi ndaiita bandega. Rekai tione mhandiwe kuti zvinosvika papi. Apa South Africa iri kupemberewa pasi rese mhandiwe kuti yakakona kuratidza Trump kuti aiwaba iwe ndiwe bamukuru panyika pese.
yawe ndiye mukuru anotipawo nonzero dzokuti tigone kuita zvisvinu iwe usipoba. Rekai tigoona kuti zvinosvika papi, nokutoti Trump uyo akutoda kutosinga kutoti zviri kuitika muSouth Africa zvisvinu bano kudii nokudii. Rekai tirambe tichiona pokare paina Trump tichadaba izvezvi kuti vanhu vari kubva kunyika dzoAfrica kunyanya nyika dzinonzi pachirungu ma3rd world countries vauye kuAmerica taakudaba kuti paite kana mubodza anouya. Imi rekai tirambe tichiona mhando yokuti vanozviita sei wakuruwa izvozvi. Kana kuwadzingawo kaatokona kuwadzingawo wabiyawo iwawo vanenge vari kwedu uno tondoti tiri kudaba kuti muuye tikai tigoona kuti zvinoperera papi. KuTanzania wamiriro dare paramende ipapo wagovhota wese paribe kana mubodza aribe kuvhota wachiti aiwaba vari kuda kuti kuferefetiwe kuti chii chakaitika pakuurayiwa kwevanhu kunge wasiri kuziva kuti chii chakaitika. Rekai tirambe tichiringa ipapo nokutoti pakaita kunyangariwa chaiko zvinoita kuhwadza, asi tiri kutenda peno wachaita kuti Suluhu apinde pfumvu heno tinenge tichikunyepai kana paino chaburika. KuGuinea Bissau kwai zvinhu zvakaitika ipapapa mutungamiri wenyika akanyepera kunge aburitsiwa nemasoja iye ari kutoti masoja itai torai masimba aritoita kuwapa hwii kuti ndiwo wakamuita kupu. Kana ari akaronga izvozvo aiwa idi masimba anodiwa nowanhu. Rekai tirambe tichizviringa nokutoti ipapa kana Goodluck Jonathan wekuNigeria akanga ari kweikweyo akati aiwa tazviona zvakadando muAfrica kana pasi rese kuti mutungamiri wenyika ndiye anenge atonzi ndabatiwa otoita kufonera vanhu pasi rese kuti ndabatiwa kana wabatiwa unongotorewa zvese uchibva wandonzi gara apa sokamwana kachechi oreka kuita kana chibodzi. Rekai tione kuti ndizvo chere kana kubatiwa kwaMugabe makamboona achireketa ndiye kuti ndabatiwa aiwa zviri ndizvo zvinoitika. Rekai tione kuti ichaperera kupi. KuHong Kong mwoto wakagwarasha dzimba dzakarepa dziya kwakasiya kwai makumapfumbamwe nowana 94 pachirungu wapfa mweya yaonga izorore murugare. Asi tiri kutofara kutoti waridzo makambani anga ari kuwaka ipapo akakonzeresa mwoto wakabva wasungiwa kureketa kuno wari kutonzi imi makaponda wanhu inonzi pachirungu manslaughter. Tikati yewo zvisvinu dai zvatoita kuti wapfikirwe chaiko kuzvino. Rekai tirambe tichiona kuti ndizvo chere zvichaperera papi. Apawo pekupedzesera kwaizvezvi nyaya yozuva riri kupisa mhandiwe yaita kuti ndege dzorudzowo Airbus A380 dzinzi ngadzimbomira kutekaira kuitira kuti wanadzirise nyaya yozuva rinenge richipisa inonzi pachirungu solar radiation. Panenge banga achizviziva kuti zvinhu zvizvi zvichaitika kudari. Asi rekai tirambe tichiringa mhandiwe kuti waneikona chere kuinhadzira nokuchimbidza nokutotika idzi dzinopinda vanhu vakawanda mhandiwe vanenge vari kuda kutosvika 500 chaiwo nguva ibodzi. Kuno dziriita kunzi ngadzigare pasi. Rekai tione mhandiwe kuti ichapera sei, asi tiri kutitenda kuti tabenhuka. Toboyana imwe nguva. Ndini wenyu Mhandiwe Onau.